Yebo asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hi 3 to 6 Express. I am a man animakore 36. Amai vangu vakashaya ndichiri kacheche saka ndakakurira kumusha. Ndina sawira vangu vandakakura ndichitamba navo tichifudza mombe tese. So we used to go pamashops tichitamba snooker and Mwari vakanzwa minamato yedu vakatumira mumwe murume akati aida kutipa basa kuHarare. So we came tisina kana chikoro, and this guy owns shop yema parts. My friend and I worked so hard until tatonzwisisa madhiri acho kwekunohoda and the clients vave vakutiziva. So after a while we had made a lot of money. Sawira wangu vakati, since tane mari nema clients, let's start our own business. In that same area takatoa na shop tikatenga stock, but business was slow. Murume uya wekutitora kumusha was not happy with the way we lived and how he had lost some of his clients to us. So we continued selling yedu as it was tough until mid-November last year. Things started changing. The clients and the money we made is a lot. Vanhu vanototengesa mu area were shocked zvekuti they were even asking questions kuti why is our business thriving evamwe ari slow. We made so much profit in January, so we ended up moving to a bigger shop. Sawira then came to me and said, urikuona zviri business rikuita. Ndakambofamba ndikapiwa miko asi for us to sustain it in our business, I should also go nembudzi kuna sekuru and zvimwe zvichaitika ikoko ndinongobvuma. Chokwadi, we have made huge profits in these few months. I managed to pay for a loan in ndakatora tichitanga business and I was able to buy my wife a car. I need help. Zvinoita here to go ahead. Azvizondikanganise here pamberi apo. Iyo hot topic yetu yanamhlanje. Okay, thank you so much. Your hototo on a Wednesday. So this guy started a business and then they start selling, things are not going well, and all of a sudden zvinotanga kufaya. Right. And then shamwari yacho business partner also yachimudza kuti ndakafamba. Right. But ezvinezvi zvakuda kuti tichisimbisa miko. Iwo uchienda nembudzi. Right. And then chero zvawaitiswa ikoko. Nongoita. Akusiriko kurombera uku. But also, like, this thing has already been working for them, isn't it? It's a partnership, Saki. Right. It's a partnership. Chinja vari kuita vari two. And shamwari yati haucharambeka uchibenefita iwe usina chawakaisa imomo. Yes. What do you think? What came into your mind? I don't think shortcuts ever cut it at all. I don't think you have peace knowing that you took shortcuts. And we've had so many stories. Miko dzacho you will pay for it. Ndikutoona munhu anyora kuti mbudzi iyoyo yauri kuenda nayo mukadzi wako. And I think people know this type of ritual because a lot of people coming through with the same contribution. Hanzi mukadzi iwe wauri kuenda naye mbudzi iyoyo mukadzi wako. I feel like this is quite, I don't know. Hi, you're live on Star FM. Hello. Hi, Maswera saying. Masquera say. Tasquera. Satani hambokupi nje hambokupi mubayiro Mara. Azvite. Sana zvakakuita izvozvo kaizvo achatoisa zvimwe zvokuti achazopeya mubayiro wakanyanya kukura kudarika. Oh, it's a bad connection. But it makes sense. I'm getting people saying akatorompeswa asingaziye chatosara kupedzisa, because I think even akasaendesa he will suffer the same consequences as the partner because it's a partnership. Right. Saka this guy atogara atorimo, the fact that this is just to seal, isn't what? Yes. To seal the deal. Right. Yeah. So we've got messages on our WhatsApp. Saki Hanzi Chipa, what's up? Hanzi, so the friend akarombera business zvato obvious kuti the friend ane mhiko dzakapindana nadzo and kupera kwazvo havawirirani. And another one says he should ask the friend to buy him out of the business. There are lines you should never cross in life. Sure. I share the same sentiment.
Once Anzi you cross that ngarambe. line, you Yeah, can't come ngarambe back. avana ropa rimwe chete. Hi, you're live on Star FM. Bad connection. You can call us 0772162651. Anzi akatorombeswa kudhara uyo. My messages are yakawandisa. Anzi it will end in blood, and it seems that this guy is actually prepared. Since ati ndichanoita zvinoitwa ikoko, but it's bad kuenda asina kuudza partner wake, the friend ngaabuda ake mubusiness rachona and start all over. Hi, you're live on Star FM. Hi. Hi, Masera say. Sera, Nganotsvaga Jesu. Nekuti akasatodaro haana kwaanofonera. And zviri kutaurwa kunzi akatorombeswa kudhara kungopedzisa, ndizvo here kana kuti vari kuda kutotraya kumuinitiata? Ndizvozvo, but asati anyatopinda fully because he doesn't know. Okay. Hanzi ngasiye aite business rake ega. Yeah. Tell my brother kuti nothing comes good easy. Sooner or later you're going to reap what you sow. Ngasaende, in fact dai atobuda business racho because anga achaendesa mbudzi, and then what next? Thank you so much, Christine, for that contribution.